Rumbidza Mwari. Rumbidza Mwari pauri ipapo. Rumbidza Mwari pauri ipapo. Rumbidza Mwari pauri ipapo. Inini ndinova kudenga. Ndinoda kuenda kudenga Jesu. Ndinoda kuuya kwamuri Jehovha. Kana tsuri yorira Jehovha. Ndinoda kuwanikwa ndiri kwakanaka. Kana tsuri yorira Jehovha. Ndinoda kuwanikwa ndiri patsvene. Ishe wangu tiregererei zvivi zvedu. Ishe wangu tiregererei zvivi zvedu. Baba wangu tiitei tidanane. Tiitei timire pakanaka nemi Mwari. Namata mutendi. Namata mutendi. Nekuti mazuva atavaya. Mazuva ekupedzisira. Mazuva atavaya. Mazuva asisina kumira zvakanaka. Unoda kuti ugadzire upenyu hwako naMwari. Unoda kuti ugadzire nzvimbo yako kudenga. Simudza zita rako mutendi. Simudza zita rako. Simudza izwi rako. Simudza izwi rako. Gadzirisa upenyu hwako naMwari. Gadzirisa upenyu hwako naJehovha. Mwari wangu, ndichengetedzei. Chenesai moyo wangu. Moyo wangu ngauchenese chando. Moyo wangu ngauchene Baba. Moyo wangu ngauzare rudo. Moyo wangu ngauzare kukudai. Gadzirisa upenyu wako na Mwari. Gadzirisa upenyu wako na Jehova. Jesu, Mwari wangu, inzwai minyengetero yedu. Chenesai moyo wangu. Inzwai minyengetero yedu Baba. Zvakanaka sei kuti sezvatiri pano tinge tichiuyawo kudenga tichisanganawo Ishe wangu nana Baba Abrahama wakafamba zvakanaka nemi tichisanganawo Jehovha nana Baba Mozisi wakafamba munzira zvakanaka nemi Baba tinge tiripowo tichirumidzawo nengirozi makerubi namaserafime tinawo Baba. Ini ndo zvandinoda Jehovha. Ini ndo zvandinoda Mwari. Kuti mutsvene. Kuti mutsvene. Kuti mutsvene. Kuti mutsvene. Zuva richitanga. Zuva richipera. Mwedzi uchitanga. Mwedzi uchingopera. Ndichingoti mutsvene. Gore richitanga. Ndichingoti mutsvene. Gore richinopera. Ndichingoti mutsvene. Simudza maoko ako kuna Jesu. Mwari unotibvisa bhutsu dzako pauri Mozisi nekuti nzvimbo yauri tsvene. Tinoda kuti kana tichisvika pauvepo hwaMwari tigone kubvisa zvinhu zvinotikanganisa kuti tionane naJehovha. Tizvigadzike pasingaite kuti tionane naJehovha. Tivhise kutadza kwedu. Tivhise magrudges ese atinawo. Tivhise kuvengana kwatinako. Tivhise zvese zvinotikanganisa kuti tipinde muuvepo hwaMwari. Mumaoko haMwari, mumaoko enyu Mwari, handizotyi kana kudedera. Mumaoko aMwari. One more time. Mumaoko enyu Mwari, mumaoko enyu Mwari, handizotyi. Handizotyi, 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 handizotyi,
Nyonza izwi lako uti mumaoko amari mumaoko ndinorapwa handitye zvinondinetsa handitye a new season, a new dimension, a new level of grace, a new thing. I am under Rabasa. Chitendero chicha, kunamata kucha, imanda Rabasaya, yendere besayata. I am under Rabasaya, inda Rabasaya kete, inda Rabababababa, yendere besaya kata, yanda Rabashiaka. Kana kudera ndiri mu mawoko enyumari mu mawoko akemari kunyangwe zvichirema kunyangwe zvichirwadza pfunga dzangu dzenyama hazvidzinzwisisi asi ndiri mumaoko enyu Mwari kana ndiri mumaoko enyu Mwari ndinozvisiya kwamuri nekuti munotaura mushoko renyu kuti uyo anogara pakavanzika pake panzvimbo yekunamata panzvimbo yekunyengetera ndichamushongedza ndicharayira ngirozi dzangu kuti dzimuchengetedze ndauya kuzochengetedzwa nemi ndauya kuzochengetedzwa nemi ndauya kuzochengetedzwa nemi dzimwe nguva handinzwisisi dzimwe nguva yakasayakata yaderekesayamanta. Harvest International, we have to get to a place where we forget about anything and everything. We have to forget about the noise. We have to forget about all that is happening around us.
Simuzima okwedo mangwana na Dede bosha katada bayasi Utitora moyo wangu Munyike muropa Ndishambidze ndichenese chando chamatsutso torai moyo wangu Jesu munyike muroma ndishambidze ndichenese Chando chamazuzo torai moyo wangu Jesu munyike muroma moyo wangu ne upendo wangu ne fungwa zangu kazinikwe muropa Shadow take my heart, Jesus. Muropa requayana ropa risina supomerwa Ndoda kucheneswa newe, ndoda kururamiswa newe, ndoda kufamba newe, ndoda kugara newe. Aiwa, ndishambidze. Ndoda kugara mamuri. So Bisha Dice Nese Chando Chama Zuzo Gati tokorote ipapa wote Disha Dice Dice Nese Chando Chama Zuzo
Thank you, Father. Rekete derebo sakandala mausumana. Rekete derebo sakatala mausumana. Retele derebo sakandala. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Rakata dabaya sata derebo shani. Bilebo sakata dabaya sumani. Ikunda sakata dabaya sumana. Indabaya sokete debo shakata. Kantalabaya sumana. What's Tiende kuneka kunona mavanga mumaoko wake. Tiende kunona wasara kunona mabanga usasara iwe kunona atepleti Jesu ndiye ishe wabo. Vanokumbira, vanopiwa, vanotsvaka, vachitenda.
taakunzwa kuti taakumusha. Amen. Hapana chinhu chakakosha usongonamata Mwari neshoko nelanguage yako. Amen. Taimba kuti tsuri yorira munointerpreta sei pashona kuti tsuri yorira. Amen. Toda kutenda Mwari with this new beginning. Amen. No kunamata Mwari ndakaona kuti even muno muAmerica makamboona kuti maMexicans akauya vanoita maservice avo muchiMexican. Mukaenda kuma Black Americans vanoenda vachita maservice vane maimbiro akatosiyana nevarungu, but zvine zvinoitawo pamwoyo pako. Amen. Saka this is a new beginning, a great new beginning. I'm so impressed, I'm so happy. Ndiri kufara nekutanga kwataita. Amen. Thank you so much President Oshimavaona kataivabatirira. Amen. Vakusununguka manyuma. Saka toda kutenda Mwari nezuva ranhasi. Amen. Toda kutenda Mwari nezuva ranhasi. Regai tikumbirewo vanotiverengera shoko. Toda kuverengerwa ndima kuna John chapter 12 1 to 8. Mai mapupanga ichi zvinonetsa kuti kana wambenga wajaira kuenda futi kushona zvinenge zvingonetsa, but Mwari anotibatsira. Amen. Amen. Hamuchagona kuti amen neshona futi. Amen. Saka regai tiverengerwe shoko raMwari tipfuurire pamberi neprogram yetu, tibate program. John 12 1 to 8. Ndichaverenga kubva mubhuku raJohani 12 kutanga ndima yekutanga kusvika yechi8. Zvino mazuva matanhatu Paseka ichigere kusvika, Jesu wakasvika Betania paive naRazaro wakanga afa, wakaamutsa kuvakafa. Vakamuitirapo chirayiro. Mata akavashandira naRazaro wakanga ari mumwe wavakanga vagere naye pakudya. Zvino Maria akatora paundi yamafuta enando ano mutengo mukuru akazodza tsoka dzaJesu. Akapikisa tsoka dzake nevhudzi rake. Imba yakazadzwa nokunhuhwirira kwamafuta. Verse 4. Ipapo mumwe wavadzidzisi vake, Judas Iscariot, mwana waSimoni wakanga achazomupandukira, akati, mafuta awa akaregereiko kutengeswa nemadheneri 300 akapiwa varombo. Verse 6. Asi haana kureva izvozvo kuri kuti wakarangarira varombo, asi nokuti waiva mbavha, waigara nechikwama achisiba zvaiswamo. Asi Jesu akati, muregerei akadaro, wazviitira kuvigwa kwangu. Nokuti varombo munavo nguva dzose, asi ini hamuneni nguva dzose. Amen. Tinotenda. Hallelujah. Aiwa tine muverengi weshona, tinotenda Mwari. Amen. Amen. Toda kutenda Mwari nekuda kweshoko ravo raverengwa pano kuna John chapter 12 verse 1 to 8. Amen. Musoro wenyaya wandinawo pashoko iri nderekuti Mary na Jesu wake. Mary na Jesu wake. Amen. Munoziva pane imwe nguva yaunofanira kunamata Mwari uchinzwa kuti uyu Jesu wandiri kunamata ndi Jesu wangu. Handisi kungonamata Mwari zvokuenda kuchechi, but pane maitiro andiri kuita ekuitira Mwari wangu. Amen. Taverenga shoko raMwari kuna John chapter 12 zvichitaurwa yanga iri nguva yePassover Paseka sekuverengwa kwaitwa neshoko raMwari. Saka Jesu akaenda kumba kwainzi Simon the leper, mukaverenga pane mamwe episode. Akaenda kuimba yaSimon the leper, kana kuti Simon akanga aimbova nemaperembudzi. Saka aenda kumba kwaSimon vachidya, ndopataurwa neshoko raMwari kutizo Mary hanzvadzi yaLazarus uya akanga ambofa akauya pakanga pakagara Jesu, kwakutanga kuita zvimwe zvinhu zvakashamisa vadzidzi. Akatanga kupukuta tsoka dzaJesu inexpensive nemafuta anodhura akanga atenga. Achidaro aipukuta nevhudzi rake. Saka ari pakati pekudaro, ndofunga ndima yacho mazoinzwa umwe wavadzidzi Judas akabva akomblena akatizvo kutambisira atambisa mari, ndobva ataura kunonzi chiprize
yeperfume akataura kuti izvo iri worth gore rese, pei yegore rese. Saka dai atipa mari tagona kunopa varombo. Bhaibheri ndobva raenderera pamberi chiti Judhasi zvaaitaura akanga asiri kurevesa. Ndiye aibata homwe yaJesu, but aipota futi achitora mari muhomwe imomo. Saka kutaura kwaaita kwangu siri kwekurevesa, kwakuri kwekuda kuzotora imwe mari, but aitaura achitange zvinhu zvakanaka. So chandishamisa kana kuti chandinakidza panyaya pamaminesi mashoma andiri kuda kugoverana nemi shoko raMwari ndeyekuti izvo mukadzi uyu anonzi Mary patime yanga iripo vakanga vari kumba kwaSimeoni. Patime iyi vanhu vaiuya muJerusarema in 6 days. Bhaibheri rataura kwakuchaita Passover. Passover yaiuya vanhu from all over the world. Vaitaura kuti sometimes vanhu vaitosvika kumamiliyoni vanhu vaiuya nguva yePassover. Passover yanga iri nguva yavaicelebrata kudhilivhwa kwakaita vana veIsraeri kubva muIsrael vachienda muEgypt vachienda kuCanaan. Saka vaiuya, pakuuya vaiuya nezvipiriso. Nguva iyoyi vaiuraya magwayana, malempi, vaidya for 7 days vachicelebrata kudzikinurwa kwavakaitwa. Kana muchirangarira kudzikinurwa kwavakaitwa, the last plague yakaitika kuEgypt ndeyekuti vakaisa ropa regwayana pamadoorpost. Saka ngirozi yerufu yaiti payaiuya ikaona ropa pamusuo, ropa regwayana yabva yapfuura. But ropa regwayana iri raimirira Kristu, the Lamb of God. Saka vadaro, saka panguva inei Jesu anga atoripo. Lembi yaimirira Kristu, but patime yacho ipapo Jesu wacho akanga achitorimo muBethany. Bethany yanga iri 2 miles away from Jerusalem mamuchaitirwa Passover. Saka Jesu anga aripo, asi vaicelebrata vachitouraya malembi. But pane lembi yacho chaiyo yakanga iripo. Anova ndiani? Anonova ndi Jesu. Aripo ipapo Bhaibheri rotaura kuti izvo pana Simeoni akanga ane maperembudzi. Ndofunga wanga azodedza Jesu kuti panguva yandakanga ndine maperembudzi ndakaporeswa. Ndobva pana Lazarus. Vamwewo vaiuya vachiona Lazarus akanga amuswa kubva muvakafa. Saka vanhu vanga vane zvakawanda zvekuona. Pana Simeoni akanga ane maperembudzi akanga aporeswa. The reason why titanga aporeswa nekuti mutemo wangu asikatombobvumidze kuti Simeoni anga ari padhuze nevanhu. The fact yekuti akakwanisa kudedza vanhu kumba kwake zvinoredza kuti anga apora, vanhu vanga vakukwanisa kuindarakta naye. But pava pana Lazarus futi akanga afa. Vanhu vaidawo kuona kuti shuwa here Lazarus akamuka. Saka kumba kwake kuna Jesu kwanga kwakawanda vanhu vaida kuona zvakawanda. Vamwe vachimirira Paseka sekutaurwa kwazvaitwa. Saka vachimirira kudaro pane mukadzi anonzi Mary ataurwa neshoko raMwari yakanga iri hanzvadzi yaLazaro. Mary ari pakati pekudaro vanhu vachicelebrata. Mary aiona zvakasiyana. Vamwe vaimirira kuzocelebrata Passover, but iye aiona kuti munhu wacho tiri kucelebrata aritori pano. Not only kuti atori pano, ndio mukana watatowanawo kuti ndimcelebrate ari panapa. Saka Bhaibheri robva rati akatanga kutora mafuta anonhuhwirira anga ari very expensive. Ndobva achitanga kupukuta tsoka dzaJesu. Saka pane chinhu chandaona kuna Mary naJesu wake. Mukadzi anonzi Mary aida Jesu. Mukaverenga I think kuna Luke 10 munonzwa kuti iye Mary na Martha na sister wake handizeti anga ari mukoma kana kuti muning'ina. Mary nesister yake. Jesu akaenda kumba kwavo akavavhakachira. Jesu aida mhuri histereki vari 3, Lazarus, Mary na Martha. Aenda kumba kwavo. Martha akatanga kushumirawo zvinoita vanhu. Munoziva vanhu vechikadzi kana munhu akapinda mumba munoita zvinoma zvokumhanya muchigadzira chikafu muchidii. Martha akatanga kumhanya, but anonzi Bhaibheri rinoti Mary akadecide kugara pamakumbo aJesu. Uyu akatozosvika pakukombolena kuti nhai Jesu, munhu haasi kuonawo here kushanda kwandiri kuita mumba umu. Pane chinhu chehwani chendoda chaitwa na Mary. Martha achidaro, Mary basa rake rasiri rekupindura vanhu vari kuda kumudiscourage pakuita zvakanaka. Jesu ndiye aizomupindurira. Martha achikombolena, Jesu ndiye akati iwewe uri kumhanya ndizvinhu zvakawanda, but uyu Mary uyu ari panapa uyu achuza chinhu chakanaka chekugara pamakumbo angu. Anzwarwa futi neBhaibheri. Bhaibheri shoko raMwari robva razotaura kuti pandima dzatataura akamhenge kuna Luke 11 akanga akagara pamakumbo aJesu, but patakuverenga zvakare haasisina ngogara pamakumbo aJesu, akuita something futi pamakumbo aJesu. Ipapo
patsoka dzajesu ndo paaida Mary. Zvinhu zvese zvaiitika aingoenda ari kazhinji kacho unongomuona ari pamakumbo aJesu. Pakafa Lazarus, Jesu akauya paya, akaenda akanopfugama futi patsoka dzaJesu, akati izvo Jesu dei hanzvadzi yangu yanga iri pano, angadei asina kufa, angadei ararama. Jesu akachema. Mary akanga aine way yekusheka mwoyo waJesu. Saka panzvimbo ino patiri kuverenga mumba umu makazara, haana kutaura nevanhu, akaita chinhu chaakaita a personal decision yekuti handisida kuvhunza maelder, handisida kuvhunza madikoni, handisida kuvhunza vanhu vemuchechi kuti ndoita sei. Pane zvandiri kunzwa kuti ndiitire Jesu zvisina vanhu vakawanda. Aiziva kuti pamwe akada kutaurira vanhu kuti guys ngatitsvagei mafuta ari expensive, vanhu vaimudiscourage. Saka akauya nepfungwa yekuti ndiri kuzozviti zvandava kuda kuita zvandinawo ndiri kutaurira. Ndokubva atenga mafuta, bva atora mafuta ake anga ane salary yegore rese, ndobva atanga kuwaipa Jesu. Atanga kuzviita, hana munhu wakanga. Number 2, chimwe chaakaita paakatora mafuta acho, hana kuti ndiri kungoita zvekudurura mashoma, ndosara nemamwe acho akawanda for tomorrow. Bible rinoti akaita a personal decision yekudira ese patsoka dzaJesu. Saka munoona kuti mukadzi uyu pane zvaaitira Mwari aiita nemwoyo wese. Mary aiti kana akushumira Mwari aishumira nemwoyo wake wese. Ndokubva aita chimwe chinhu chechitatu chamwe chinoshamisa futi chaakaita. Achidaro aipukuta nevhudzi rake. Munoziva vakadzi vese vari muno, kana uda kuita mess up navo, taura nenyaya yevhudzi ravo. Kana pane chinhu wani chavasi kukatonaya tichibuda apa, maoutfit angona kunaya wasi vhudzi rakaitwa sei zvaro. Chinhu chavasingade nacho ivhudzi ravo. Dei kuri kuti taitorumboda kungovhunza pane vese vari muno kuti ngatimbokalkuletai mahairstyles ari muno kuti tikabatanidza yese akangoitwa mahairstyle ari muno anoita mari. Mahairstyle anoita kuma 200 300, sisi ede mahairstyle unogona kuita $15 or 40 kana yatodhura. But kana yanyaya yemusoro, vakadzi vanokoshesa misoro yavo. Bible rinotaura kuti glory yemukadzi iri muvhudzi rake. Saka Mary akaenda kune chinhu chacho chakakosha kuvanhu vechikadzi, ndo chaakatanga kutora akaisa mafuta achipukuta tsoka dzaJesu. Nandichifunga ndikati maybe dei yanga iri maybe mboimagine pastor Sundorata vakadzi vese toda kuti mupukute tsoka dzaJesu nemvudzi renyu. Vangani vaita pastor Sundorata atinge zvinezvi he is crossing the line. Kana vakutitaura kuti tigeze tsoka dzaJesu kunamata Jesu tinoda hedu, but kana vakuzoenda zvokuti tipukute nevhudzi redu tsoka dzake vakucrossa line. Asi Mary akati handisi kuda kutomboudzwa nevanhu, kana zviri zvebvudzi hazvina basa, chihombe koshipa Mwari wangu wakandiporesa. Akatanga kupukuta tsoka dzaJesu, akatanga kupukuta tsoka dzaJesu, akatanga kupukuta tsoka dzaJesu kusvikira mamwe matendi vakanga varimo vatanga kukomplena. Bible shoko raMwari rinobva rataura kuti pavadzidzi vaJesu saka vanga vari maleader. One wacho anonzi Judha akatosvika pakukomplena kuti ko Jesu munhu ari kutambisa mari kwa zvaari kuita izvi, ari kutambisa mari. Jesu anzi neBhayibheri, Jesu ndiye akabva apindura futi Judas wacho, ndokubva amutaurira akati izvo iwe ari kugadzirira kuvigwa kwangu, burial yangu chiri kuitwa nauyu chinhu chakakosha, ari kugadzira for my burial. Ndoda timoone kuti Jesu akapindurira Mary akamutaura kuti leave her alone. Ndo shoko rataurwa, hanzi musiyei akadaro pane zvaari kuita, muregerei akadaro achiita zvaari kuita. Hasiye akataura Mary, hasiye akati Jesu muri kuona zvavakuita vanhu venyu aya, ndakuregera kuuya kuchechi. Pachechi pane vanhu vanotaura stereki, ndakuregera kuuya kuchechi, ini ndaida kushumira Mwari, ndobva vatanga kupobonai zvavaa kundiita. Vanodiscourage stereki vanhu vepachechi panapa. Unoziva vanhu vanotaura mashoko anorwadza, ini handichamboenda kuchechi ikoko. Mary haana kutaura. Vanhu vaitaura vachimudiscourage, aitozvinzwa. Ende vaitaura anga vari maleaders, vanga vasingori vana kaveyouth, vanga vari maleaders. Vakachiti uri kuwesta pamberi paJesu. Judas anga nezvivindi, airibhikwa munhu pamberi paJesu wacho. Munhu ari kushumira Jesu wacho, but iye aimuribhika kuti imimi muri kushumirirwei. Hallelujah. Hati munoona kuti sometimes tinofanira kungwarira kunobva maadvice. Zvaita nge zvakanaka zvaitaurwa naJudas apa.
zvanga zviri scriptural zvevarombo kuti aiwa mari iyi ichazoenda kuvarombo, zveshuwa shuwa zvanga zviri scriptural, but motive yaJudas yanga isiri yekuvarombo. Motive yaJudas yanga iri kuti kana mari yazouya ozodi ozotora imwe yacho. Mary adaro haana kupindura. Ndafarira Mary. Kana pane simba ratinoda kupuwa naMwari nderekugonwa kunyarara kana tichitaura zvatisingadi. Uri kumhuri kwako vachitaura munoza unogona kuitumira mari kuZimbabwe, vanotaura futi watumira mari yako iwewe. Vari papati yawakatumira mari, vaungana kumusha ikoko vagotaura pamusoro pakuti mukadzi wake yeye kumaAmerica inobva ndiye mharapatsatsa. Iwe ndiwe wakatumira mari yacho, but unogona kutukirwa mari yawakaita sei yawakatumira ikoko. Mwari vagona kukupawo chipo chekunyarara. Degree in being quiet. Hallelujah. Chandinoziva ndechoti kana uchiitira Mwari zvinhu, Mwari ndiye anokupindurira. Hallelujah. Kana chiri chaMwari chouri, handipe kutanga pepe. Akagara patsoka dzaJesu zveshuwa, tese takanga tiripo. Tichiona Mary akagara patsoka dzaJesu, Martha achishanda. Tese muno 90% taitoti zveshuwa Mary zvaari kuita zvisiraiti. Unofanira kubikirawo kaJesu. Kuchekerera matomatisi, mavheji anoda kuchekererwa ari madiki madiki. Shuwa angosiya munin'ina wake achingomhanya mukicheni yakangogara patsoka dzaJesu. Ende anga agara patsoka dzaJesu yaigona kutoextendwa kunzi Mary ka. Mafariro ari kungoita agara pana Jesu yaibuda futi yaine imwe version. Yaibuda yaine imwe version. But Mary haana kana kumbopindura munin'ina wake. Bible rinoti Jesu ndiye akatozoti Martha, unonyanya kumhanya uri kuita zvakawanda wanda, uye achuza chinhu chakanaka. Pane time muupenyu hwako yaunombofanira kusiya mamwe maprogram woconcentrate pana Jesu. Pane imwe time yaunombofanira kumboti zvinhu tiri busy muAmerica, mabasa a3-3, mabasa a4-4, zvinhu zvawandisa, but ndinodawo nguva yekumbogarawo patsoka dzake. Hallelujah. Ndinodawo imwe nguva yendombogara patsoka dzake ndichimuteererawo Jesu uyu. Munoziva wakaita busy uchisiya Jesu ka unova successful but the wrong assignment sometimes unoda nguva yokumbogara pana Jesu woteerera Jesu achitaurawo neupenyu hwako. Chandodira kuna Mary anga asingateerere vanhu. Aiti kana afunga zvokunamata Mwari anga asingati ava guys vangani vari kuuya. Munoziva ukangoda kungoita nyaya yokuvhunza vanhu kana kuchechi unoregera kuuya. Unofonera mwe munoti mangwana mukaenda unzi handisi kuuya kuchechi, unzi zveshuwa saka neni handisi kuenda. Wambozviona pano kumwe mumwe munhu anoti akangokutaura handisi kuenda kuchechi, newe unobva wanzwa mwoyo kusadawo kungoenda kuchechi kwacho. Hallelujah. Izvi zvokunamata izvi inyaya yedunga munhu. Nyaya yekunamata Mwari ndeyako wega. Kana tichitaura nyaya dzokuenda kudenga ka hauendere munamato yamudhara, hauendere munamato yemukadzi, hauendere munamato yemurume, unoendera yako. Mary akafunga akati salari yakawanda zveshuwa iyi. Perfume yacho yakakurawo, madhurira iri kuita ungade ndogona kungoishandisawo pane zvimwe zvinhu. But iye akataura akati kana irini salari yangu panguva ino pasizeni ino ndafunga kumboshumira Mwari. Hallelujah. Mary naJesu wake. Pane imwe nguva amadikani yokuti unomboda kumbogara wega kuti okay gore rino tamuna October chiwo chandakamboitira Mwari. Munhu wese waunoda unoita something chiri sacrificial kwaari. Munhu anoda mukadzi wake, kana mukadzi akaita birthday atenge bhutsu dzekurosi. Bhutsu dzekurosi vanoenda vega vakurosi vachida kusevha mari vakadzi vaida, but kana wakumutsvagira birthday hamutsvage dzekurosi, unotsvaga something chiri special. Hallelujah. Munhu waunokana mwana wako chaiye achiita birthday unotsvaga something chaunotonzwa kuti ndomiitireiko, ndatadza zvangu kuita kumutengera ndatadza mutengera iPad but ndandichida muna let me find kana phone. Unotsvaga chinhu chinokosta something kuno munhu unoda. Vamwe vese vanogona kuita izvozvo kusara kwekuna Jesu. Ndopaunonzwa kuti kubvisa $10 wobva wanzwa kuti zvinhu zvacho zvanyanya. Mudikani, kana uchida kuti upenyu hwako hubudirire, munhu wekutanga chaiye kuconcentrate upon ndiJesu. Haufe wakaenda kuna Jesu, Jesu akakurasisa. Hallelujah. Kuna vamwe vakaenda kuvanhu
Ndombonzwa vanhu vachikomulena, unoziva zvandakamuitira here? Nhasi andirasisa. Munhu. Handii ndakazomudai so munhu. Chinhu chinonzi munhu. Jesu chaakataura kuti mwoyo womunhu ndiani anoziva. Ini chete ndinoziva munhu here? Munhu. Ukaenda kuna Jesu haurasiswe mukati meupenyu. Hapana Bhaibheri, hapana akaenda kuna Mwari akanyadziswa. Haleluya. Tiri kutaura izvi pasizeni dzatinadzo idzi, even dzokuvaka. Pane zvaunombofunga we. Pane zvaunombofungawo kuti pakuvaka apa. Inini ka, this is what ndoda kana iri next year ndoda kunge ndichibhajetera kuita so pabasa raMwari. Pane zvaunombonzwa were kudai so kunzwa kuti ndiri kusevhera pazvinhu zvaMwari. Haleluya. Haleluya. Akwaunoda mari hainetse kubvisa. Amen. Wamana muno muAmerica mune dzimwe nzvimbo dzinodhura. Ndati kunonzi ndaendawo kuFagodi chawo last week. Ukazoona bhiri racho rakuya reFagodi chawo. Bhiri rekuFagodi chawo rinodhura brethren. Unongwanakirwa zvako but bhiri racho so. Unoona zonzwa kuti wakwachurwa kidney panapa. But wakwachurwa kudaro unonzwa kusamborwadziwa. Kuzongoti zvaMwari chete. Ndipo unotanga kuita maexcuse ese kuti mari budget racho zvazonyanya kuitira Mwari, kunzwa kukomblenera kuita Mwari. Judha aikomblena kuti Mary, Judha yanga asina zvaari kuita, aitokomblenera mumwe aikuitira Jesu uchinhu. Makristu vamwe ane zvivindi. Iwe hauna zvauri kuita asi uda kurambidza munhu ari kuita. Akaenda kuti Jesu, ende Jesu wacho aripo, zvivindi zvaJudha zvinondinetsa. Dei kuti Jesu wacho anga asipo, Jesu wacho aripo, ari kutambisa mari kukusevhai mutsoka dzenyu idzi. Haleluya. Aripo Jesu wacho, dei akanga asipo zvaitombonzwikwa muri meeting yanga asipo, but how dare. Haleluya. Kunzwa kukurwadzirwa kuti Jesu ari kusevhwa. Hama wadikani, Jesu ndiye akatibvisa murufu. Takanga tichienda kumatope. Jesu akatibvisa mumatope, akatidzikinura. Nhasi taakunzi vana vaMwari. Kumwe kutubwaira kwatinoita uku ndi Jesu. Vamwe wedu waiti takanga tava masituation yokuti kana kuzora mafuta anga asingachashanda. Nyika yakuramba, so unowanzonzwa kuti kana unoziva pano unoisa kana makeup inoramba, so unoona kuti munhu nyika yamuramba. But Jesu anouya ongokubata, so mototanga kuona munhu achichinja, akutanga kuglowa. Amene zvinongoitwa nemunhu kana ana Jesu, anotanga kukuglowerai pamberi penyu. Mary na Jesu wake. Pane imwe nguva unofanira kuti zvimwe zvese itai, but kana ava Jesu wangu ka, guys, handidi madisturbance. Kana zvazvo kuita zvaJesu, itai henyu zvamuri kuita, but ndisiyeiwo ndinaye Jesu wangu. Hallelujah. Amen. Tiri mugore ka rema-restoration. Tiri mugore rema-restoration. Tiri mugore rekufamba. Tichiona zviri kuitwa naMwari. I know kuti wakawanda. Pane matestimony akawanda ari muno. Evanhu vasiri tichaita hedu zuva rimwe rematestimony kaSunday. Because vamwe unozofunga takati magore rema-restoration hapana zvaachiitika because tatisingapa vanhu mukana. Pane vamwe vanhu tu vakati muri kuti regerereiwo kuti timbopawo matestimony. Hallelujah. Matestimony ari kuwanda ezviri kuitwa naJesu mukati meupenyu hwako. Asi kuzomushumira wonzwa kuchikurwadza. Wonzwa kurwadziwa kuti ndabvisa something ndichiita wotonzwa vhudzi rako kuti vhudzi rangu ringakanganiswa naJesu one day. Hallelujah. Kunzwa kuti glory ndingabva ndasvika pakadaiwo se ndosara vanhu vachindiona sei. Unofira vanhu. Hallelujah. Iwe vanhu nyange wakagadzira vhudzi rako zvakanaka, pane anogona kurisoropodza. Munomboziva izvozvo? Unoona vaya chechi uchitofunga kuti outfit yandakapfeka iyi nemakeup dzangu but panoita mumwe one anokutaura kuti mazuva nezvo anga akaita maiwe makeup dzacho mazuva. Munhu anongotaura whether ufunga kuti zvinhu zvese zviri right, kana munhu aida kutaura anongotaura. Saka nyaya haisi yekuti vanhu vanotaura, nyaya ndeyekuti iwewe wakafokasa pane zvipi. Mary akagona kufokasa pana Jesu. Akatarisa pana Jesu, akaramba akafokasa pana Jesu. Chekupedzisira achitaura Jesu wacho ndiye akapindira. Hallelujah. Jesu wacho ndiye akapindira akati aiwa, dzamakutaura idzo ndo answer manje.
pane zvimwe zvamunogona kutaura zvakawanda wanda ndichinyarara, but kana makutaura yekutsoropodza mwana wangu ari kundiseva, uyo ndomupindura. Ndobva ataura Jesu muchirungu chinonzi live here alone. Ndo mashoko akataurwa naJesu, live here alone. Hallelujah. Because pakataurwa naJudas, madzidzi vamwe vese Bible rinoti vakadavirira kubvumirana naJudas. Jesu akaribhika akati, imi live here alone. Hallelujah. Amen. Live here alone. Regai ashumire Mwari wake. Hallelujah. Andafarira mukadzi anonzi Mary. Mukadzi uyu andiitira zvakanaka, pese pandinomuona ndinoona kuti aigona kushumira Mwari zvaibata mwoyo waJesu. Anga ane mwoyo wairevesa, aita inonzi sacrificial worship, kana kuti significant worship, kana kuti sustaining worship. Worship isiri 2 minutes. Nokuti zvinhu zvaakaita in the outward zvaireflecta zvinhu zvazviri mukati make. Hallelujah. Act yaakaita from the outward yekutsvaga zvinodhura zvaireflecta zvinhu zviri mukati make. Mukadzi aida Mwari from the heart. Munhu aida Mwari from the heart. Anga kwese kwakuina Jesu mwaitoona kuti aida kuziva kuti Jesu akarwarirwa, Mary aitsvagani, aitsvaga Jesu. Zvese zvaitika kwaari, even Jesu akanonoka tema muri pano, ndotoziva kuti ndimi mune maansa eupenyu hwangu. Hanzvadzi yangu ingadei isina kufa. Hallelujah. Saka dei Mwari watibatsira tagonawo kuita mwoyo sewa Mary pakuda Jesu apa. Bible rinoti idai Jehovha Mwari wenyu nemwoyo wenyu wese, nesimba renyu rese, nezvese zviri mamuri. Hallelujah. Anything chaunoda kupfuura madironta Jesu inonzi iyo idol worship, zvifananidzo. Kana une chinhu chaunongoda chete kupfuura Jesu, chifananidzo. Munhu wokutanga pakabvunzwa Jesu kunzi murayiro une pa10 ndeupi nokosha, akatanga nokuti da Jehovha Mwari wako nechi, ndobva yechiwa zonzi woda hama dzako. But chekutanga chinofana kudzidziswa munhu wekwedu kuda Mwari pekutanga. Chinhu chotofana kudzidzisa vana vedu kuda Mwari. Chinhu chotofana kudzidzisana muchechi munhu kuda Mwari. Tikagona zvese tisingade Mwari wacho tarasika. Vanhu vaitoita Passover but Jesu wacho aripo. Mary akati aiwa ndisingonoita rich call. Gaini banano worship wacho since ari panapa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Saka ndichipedza kuparidza. Amen. Ndaichitira kuadjust nasi ndichidi zviri kunetsa asi zviri kuita. Amen. Azvize kutamba lazima tata wired kuramba ndichiti mashoko ari kutombotiza, so but toda kutenda Mwari. Amen. Saka nokuda kweprogram yedu tiri kurana neprogram yedu. Amen. We are going into the next segment of our service. Amen. Ndakukumbira MC auye, but just bear with us on our first day. I'm so happy so far zvinhu zvikufamba zvakadi, zvikufamba zvakanaka. But let us go on with the same spirit. Panapa ndo pandinoda kugumira, ndosira MC auye zota take over.